Maititi varohwa ne2 copyright strikes naGabs Finger manager wavo mushure mekunge vakatadza kubhadhara mari yengoma inoti Kenani neinoti Vasikana Vane Gumi. Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Nyaya iripo ndekuti Maititi vane ngoma dzavakareleasa guys, saka zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Things are not looking good. Tapedyo neChristmas, tinopinda here muKenani kana zvinhu zvakadai. So music producer Gabs Golden Finger has issued 2 copyright strikes against Maititi for her songs Kanani and Vasikana Vane Gumi, which featured Matthias Mary. The tracks are from the recent gospel album Ingoma Dzavo Maititi Dzavakaemba album ratidarike iri. Gabs claims Maititi failed to pay for the production of the songs and has shown no willingness to settle the payment, leading to the copyright dispute. Gabs ari kudedzera kuti chinhu chaita ndivarovese nemacopyright strikes inyaya yekuti havasi kutomboratidzira kuti vachabhadhara, vanenge vari kutokanganwa zvavo apa vari kudya mari. Ngoma idzi dzakavhurwa zvisingaite paYouTube channel, of which chimwe chinhu chavasingazivi Maititi ndechekuti paYouTube pane mutemo, ukapuhwa copyright yechi3 ziva kuti channel yavharwa zvavharana, saka vanofanira kutongobhadhara mari idzi as soon as possible. Ndonyaya iripo guys, asi munongoziva mega vazukuru vambuya nenda vazotaurawo zvakawanda zvakasiyana-siyana pamusoro penyaya iyi. Mumwe munhu auya akati iye producer akazviwana kupi zvivindi zvekutrusta mbavha, vari kuti Maititi mbavha. Mumwe munhu akati zvino tinosvika here Kenani. Mumwe munhu akati kudema kune mabasa shuwa. Mumwe munhu akati ko zvavanozviita munhu ane mari wane Maititi. Mumwe munhu akati it never rains it pours. Mumwe munhu akati Kanani yavharwa hamheno vanga vasati vaenda kuti muchaita sei. Mumwe munhu akati she must pay, that's all. Mumwe munhu akati iyi nzenza iyi yakuti bhoa. So ndonyaya takuigirai guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo, asi zviri kunzi Maititi vakatadza kubhadhara production yengoma inoti kuKanani neinoti Vasikana Vane Gumi, of which ndo dzakafeature Matthias Mary. Ngoma idzi dziri paYouTube channel yaMaititi dzakavhurwa zvisingaite, saka Gabs ari kudedzera kuti iye she has shown no willingness, zvichireva kuti zviri kunzi hanzi havana kana hanya nekuti havana kupedza kubhadhara mari, nekuti havasati vabhadhara mari. Ndozvataurwa naGabs, ari kuti inini vakabhaiza ndigona ngovarovesa nechi3 vobva kachanel kavo kobva kavharwa. So ndonyaya iripo guys, vanhu vasingazivi nezvemacopyright anonetsa. Havasi vekutanga Maititi vachirohwa nemacopyright, asi yaMaititi manje it's a tough situation. Vanofanirwa kubhadhara mari as soon as possible because vakarohwa neyekupedzisira channel yavharwa zvavharana. Thank you so much.